Mamuka seiko macomrades? Regai tikukwazisei mangwanani ano patinokupai maupdates, tichitenda Mwari nekuti vanoramba vachiitipa mwoyo kubatana. Hatina zvakawanda zvekutaura nemi nhasi, asi tinotenda kuti munguva dzemanheru kana maconveners edu atipa the updates on what is happening on the ground, tichadzoka tichikupai. Mangwanani ano toda kukutaurirai kuti tiri kuzama kumanyisa kuti titore nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu tiise panational spotlight. Taita meeting mangwanani ano nemacomrades, tikatenderana kuti tichanoita a joint press conference ichange iine maorganizations ese kuti titore nyaya iyoyi tiise panational spotlight. So izvozvo kune vaasainwawo maduties iwayo kuti vafambire mavenue uye zvakare vagone kuti tipedzerane nevemamedia house acho, tinzwe kuti what is the deal on the table. So vamwe vanogona kubvunza kuti why mafunga kuita saizvozvo. The issue is already on a national spotlight. Saka takambotaura pano kuti we have to do mademonstration anenge ane chekuita nekudropa petition kumaoffices aambassador, but taona kuti demonstration, since tine maproblems emari in terms yema legal bills acomrade Nyoka Yemabhunu, it's not actually a good idea kuti tishandise mademonstrations kana kuti mapicketing nekuda kwekuti zvinenge zviine mari iri implicated on them, of which pagara pane maproblems emari. So we are simply going to do a press conference inenge iine maorganizations ese ari in solidarity with this matter. The point vanhu vari pano munofanirwa kuunderstanda kuti we are not trying to defeat the justice, but we are actually showing the solidarity and pushing the political influence aside, nekuda kwekuti even though paine maissues aripo anogona kunge ari authentic in terms of the charges dzinenge dziripo, but one way or the other we have got an interference of the political influence. This is what we are trying to fight, and we want to make sure that justice may take its course without the arm twist from the political influence which is running underground. So we are going to do that as the comrades. Tiri kuita izvozvo semacomrade, tichiti Mwari ngavarambe vachiva ndivo mutungamiriri, nekuda kwekuti apart from Comrade Nyoka Yemabhunu being a political prisoner and also an activist, Comrade Nyoka Yemabhunu is also a family man and a child to other parents. So we need to consider that. So this is what we are doing. Hatina kungogara, we are just trying to make sure kuti zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. In terms of mafinances, as we told you kuti hatina mafundraisings ari kuuya, which also we need to respect the will of the people of Zimbabwe and the position they have, and hatina watinoblema nekuda kwekuti zvinhu zvakaitika chero ndiriniwo handaikwanisa, but Mwari vachatibatsira kuti timaneje zvatinenge tiinazvo izvozvo. Takakwanisa kuendesa chikafu kuna Comrade Nyoka Yemabhunu. I think makaona maslips pano ezvinhu zvavakarequesta. It actually led to almost one point something, but imwe vakazopiwa iri cash ikoko, sekutaurwa kwamakaita kuti zvimwe hazvipinde zvichibva nekunze. But vanokwaniswa kuwana mari yekuti vatengere mutuckshop inenge iri mukati pane zvinhu zvisingabvumirwe kupinda. So mari yatakareisa, it was almost 2000, kana tisiri kuita mistake. It was actually 2000. Then pamari iyoyo ndo pakatengwa zvimwe zvakashewa maslips pagroups, pamagroups emawell wishers vari ikoko vanonyatsozviunderstanda. Hatina kukwanisa kuti tiunze pagroup pano, but kune group rine vanhu vari dedicated kuti vange vachidhila nemawell wishers, vari semawell wishers, kuti zvinenge zvarequestwawo nacomrade Nyoka Yemabhunu vagone kuzviwana kuti jere racho rireruke. So ikoko kune transparency yako yese. Vari ikoko vanotozivana kuti nhingi aisawo 100 rand yake, nhingi aisawo 50 rand yake, mari yaunganidzwa imari yakati. Then vanotumwa kunotenga vanotenga, vachidzoka zvakare nemaslips, vopa vanhu vanga vadonata mari kuti vaone. Then voisawo mapetrol yavanenge vaisa, pamwe pacho vanenge vachitongoshandisa yavo. Then votaura kuti mari iyoyo yaunganidzwa yashanda sei, vopanana maslip. It's a group revanhu vari dedicated zvaro riri ikoko. Kana uchida kujoinawo group iroro, you can come to my inbox, tokusanganisai nemaadmins eikoko. But zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Saka ndo mamiriro azvakaita. We are going to communicate the venue and the date and time ichange ine press conference. It's open to everyone. Is a very big venue with the joint or press conference and also a meet and greet inenge iine maSouth Africans also on that very same venue yatinenge tichibatsirana seyouth kuti toita sei kuti tiite counter the effects of the political persecutions and tichidzidzisana the responsible activism yatinofanirwa kunga tichiita. But all this program will be a program which is in support of our comrade, Comrade Nyoka Yemabhunu. So we are going to have a lot of medias which is going to be invited there. We hope that our budget will be okay, but one way or the other, we are taking the matter to the spotlight. So vanhu vese, you are being invited ikoko. Kana tichinge tapedza, we are going to circulate the circular pano kuti vanhu vazive kuti zviri kufamba sei. So ndo maupdates atiinawo as of current situation. Account yedu yekumaloya is sitting at 1700. I think ichaita 1.8 because pana someone akaconfirma 100 rand transfer yaakaita nezuro, asi inenge yakaenda through mukoma Godwin. Then kuZimbabwe tagona kubva pa$53 iya yange iripo, taenda pa$148. We might go to 160, 168, but tiri pa100 and yes, $143 ndo mari iripo so far. Takataura kuti we are using mapartners vari kushandisa maadverts. Ndosaka muri kuona maadverts achiwanda. Ndosaka takati tibude pachena muzvizive kuti ndo zviripo. We are in a battle to try and raise mari dzemaloya because otherwise tikaita zvekutamba, Comrade Nyoka Yamabhunu vanogara vasina lawyer and zvinogona kunga zvichizonetsa because already the case iri mumaoko memaloya. We approached the Helen Suzman Foundation. Takaudzwa kuti since pamboita imwe lawyer aripo hands on for now, kana iripo mandate yake, hatigoni kuita anything. So ivavo vaigona kutibatsirawo zviri free, but I think kusaziva ndo kunogona kwakakonzera kuti titadze kuziva. So in any case, we are going to be given another support yekungotiwo vanongotipawo maadvice and all those sort of stuff. Ndo mamiriro akaita zvinhu for now. Update yedu ndo zvayakaita. Then court yedu ichingori musi wa20, hapana chachinja, 20 August sekutaura kwatakaita last time. And tinotenda zvakare kuti docket iroro is still with the minister. We are knocking in a lot of offices dzakasiyana siyana dzatisingakwanisi kupa maupdates adzo pano for now, but a lot of work is happening on the underground. But we are doing it in a bid to try and help Comrade Nyoka Yemabhunu, tikwanise kuona kuti zvinoenda mberi. Activism haina chayakamboshatira. Tese we have got the right of association, tese tinenge tine right yekufoma maorganizations and all those sort of stuff. So we are finding ourselves in this position, but we have to face the music because ndo zvatakada. Ukaona tajoina politics, we really know kuti it's a game of defending and seeking power according to how Africa is running its political strategy. But ndo saka tichiti we need to change the game, where we are going to move from a point of defending power into the point of defending progress, nekuti tikatanga kuva neapolitical strategy or political approach inodefenda progress, tichabvumira competition of ideology. Ndo patinenge takucompeta in the idea, kuti ane idea iri better ngaapihwe mukana so that he can deliver. Saka the whole thing iripo ndeyekuti mamiriro akaita zvinhu kunyika yedu yeZimbabwe, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Vanhu vari kuita politics dzekurwira kupinda mupower nekuda kwekuti vanoda mukana yekutya. Hakuna ari kupinda mupower for now nementality of development, nekuda kwekuti ukauya nemapromises ako anofanirwa kunge akabatana neformula, nekuda kwekuti nyaya iri kuita kuti Zimbabwe iregedze kudevelopa is not a matter yekuti varipo havana maideas. Nyaya iripo ndeyekuti there is a lack of political will and capacity through mapolicies mamwe aripo asingabvumire, nechimbavha chinenge chiripo chekuabusa nguva yaunenge uri mupower, of which ndosaka ndichiti kuvana veZimbabwe, regedzai kufunga kuti vanhu vari kuba vacho zvinhu zvavo zvakavanakira. Ndakamboita address pano ndikataura kuti nhamo yenyika inogona kutonga upfumi chero hwemunhu ari kuba. Ndosaka muchiona chero vana Wicknell Chivayo vaine mari dzakawanda, but kana vaakuda mufaro vanotobuda vachienda kuParis, nekuda kwekuti nyika ine nhamo yayo inogona kutonga upfumi hwemunhu ari munyika. Izvozvo zvinofanirwa kuzivikanwa nevana veZimbabwe. Chimwe chokwadi chamunofanirwa kuziva ndechekuti system yatinoti ndo muvengi iya yakatotora chero vari kuleada vacho kuvaita varombo, nekuda kwokuti naivowo pachavo vanototongwa nemitemo yavasingagone kuchinja. Ndosaka muchiona uzhinji hwavo mabillionaires, but vazhinji vacho mukavabvunza kuti mari dzenyu dziri kupi, dziri kunze kwenyika, nekuti urombo hwenyika huri kutongawo naivo pachavo. Havana kana confidence dzekutonga upfumi hwavo. Vanotofanirwa kutoshandisa mari idzodzo vari kunze kwenyika vachisapota mabusinesses enyika dzisiri dzavo nevanhu vanenge vachitonga mari dzavo. Ipapo ndo dambudziko ratikonzera kuti chero purezidendi watiinaye anogona kuudzwa an intimidation statement yekuti tinokuvharira akaundi yako, agocomplya kune zvinhu zvese zvaanenge asingade, nekuda kwekuti mari dzake dzine kwadzinotongwa naiyewo. Itori dambudziko ratiinaro kuAfrica iroro, and tinofanirwa kuzvinzwisisa. Matambudziko aya akatotanga magandanga ari musango. Izvozvo youth yedu munofanirwa kuzvinzwisisa. And uye zvakare mawar ma veterans edu makabata gidi, come to party and join the youth. Mutipewo nzira dzekufamba nadzo. Nzira dzemasoja ndidzo dzakakonzera kuti mubude nechamakabuda nacho, asi muvengi akatipinda nerimwe divi ratisinganzwisisi. Mashoko andiri kutaura pano mashoko asiri kubva mandiri, mashoko anobva munana Baba vedu. Ndosaka tichiti there is always an important there is importance in consultation. Izvozvo zvakanaka nekuti you know how to fight. So isusu hatisiri vanhu vanorwira kupinda mupower. Ndosaka muchiona kuti hatina mutungamiriri watinoita hero worshipping, because we don't actually hero worship you based on the promises. Hautipe mapromises asina formula ugoti tigotanga kukutenda naizvozvo, because politics dzinodefenda power dzakauya nepropaganda. Iyo ZANU PF kuti ipinde pairi izvezvi inyaya yekuti vakapromisa zvakawanda, kuti tichatora ivhu tigokupai. Nanhasi vanhu havana ivhu, ivhu riri mumaoko egovernment nemachief. Ndosaka muchiona vanhu vachiputsirwa dzimba panguva dzekuvhota, vobva vapiwa dzimba. Saka muri kuona manje kuti yatove a system of weaponizing the land yavakarwira, rakadeukira ropa racho iroro. Ndo nyaya yavakutaura kuti nanhasi vanotaura kuti vese vakavaka mujinga yenhandare munofanirwa kubva imomo, nekuti muri kutadzisa ndege kubhururuka. So you are rendering all the people homeless, uchiitira ndege dzinouya nema dzinouya nema nematourists kuti dzigone kuzobhururuka, nedzimwe dzinoba goridhe dzichibuda naro. Vanhu voshaya pekugara. Nhasi tiri kunzwa vana vari kuchema. Taita matambudziko akasiyana siyana. Vazhinji vari kuchema nyaya dzekuti machief vari kuti ivo tipei chibage tiendese kuGMB, and tanzwa kuti macouncillors auyawo, apindawo munyaya idzodzo zvakare, kuti munhu umwe naumwe muvillage imwe naimwe anofanirwa kuunza chibage kuna councillor, nekuda kwekuti anoda kuchienda 20 kg pamusha wega wega, achiti ndecheGMB, but hakuna mari inodzoka kumurimi. Huori ndo hwaakukonzera ndava, ndekuda kwekuti nyaya yekuti system ikaranwa nehuori ne inotoita kuti rotten on the top up until to the bottom. Ndo zvinenge zvichida. Hazvigoni kuita musoro wakaora pasi pogoregedzawo kuora. Saka there is a mistake on the executive on running the accountability. I think executive yedu is failing on the accountability part. Saka munhu wese anongoita zvaanoda. Ndosaka muchinzwa kuti mukaenda kumapurisa vari kuchema, mukaenda kumasoja vari kuchema, mukaenda kumaticha vari kuchema, moenda kuprivate sector vanenge vachichema. Takareceiva maproblems pano vachichema kuti kuMimosa kuri kupindwa nemari, and vanhu vacho vari kuita huori husina kumira zvakanaka. Vana vemunzvimbo havasi kuwana mabasa because vabva kure ndo vari kupinda mabasa, nekuda kwekuti utungamiriri hweko hunenge huchitora chi, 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 vanenge vachitora mari dzekudhizwa nadzo. Muri kuona manje? Saka zvinhu zvisina kumira zvakanaka, nekuda kwekuti tinoti isusu a local opportunity for local people, it's actually a policy which must be enforced. Hatina the accountability force inozoita kuti zvinhu izvozvo zvifambe zvakanaka. Ipapa takanzwa kuti Zimplats kunotori nemacontractors ari kushandisa vana veZimbabwe vasingawane mari. 2, 3 months vanhu vasingawane mari, havatenderwe kubvunza. Ndo mamiriro akaita zvinhu. Saka hatina kwatinogona kuenda kana tikashandisa maemotions, because maemotions edu sevana veZimbabwe agara ari pamusoro, nekuda kwekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. We need to have a consultation drive inotori well informed with all stakeholders engaged. Ndo zvatiri kuita. Ndosaka muchiona tichitaura kuti izvezvi izvi we must not be desperate of changing a leader, but we must be desperate on how to effect the system. Inogona kushandira vanhu, but iyoyo haigoni kuitika pasina a military move. Ndosaka tichiti, ababa Velarius Banda, you must be taking a side now kuti do you want to be a hero amongst our youth, kana kuti tichamirira mutungamiriri achauya, nekuda kwekuti our system is in desperate need for a rescue. And izvozvo you have to override the presidential powers and you need to come smart, kana kuti izvozvo zvichaitwa negeneration yatiinayo ichishandisa nzira, asi chibayiro ndiyo miviri yedu, nekuti you work on commands. Izvozvo ndo zvatiri kuenda tichidzidzisa youth yedu kuti it is wrong to use emotions in politics, nekuti tinofa. We are going to remember ma comrades akafa vachitsvaga rusununguko irworwo rwatiinarwo. Tinozviziva kuti formation of the opposition yakanecessitatwa to be the counter strategy of trying to hinder us from taking the control of the economy in the name of land. It is not a zanufied statement iyoyo, but is a fact on the geopolitical position yedu seZimbabwe isusu as one of the countries dzakawira pasi pepuppetry governing strategy yakaunza smart colonization. Izvozvo tinozviziva. Hatisiri kuda kuti tiise government inenge iri pasi pemacolonial obligations. Zvandiri kutaura pano doesn't make sense to the people who are desperate for a change, but I can tell you kuti zvimwe zvacho ndimi muri kuzvikonzera. Corruption iri kuitika munyika ndo yazonyanya kuita kuti urombo hwevanhu huenderere mberi sezvizvi, and tiri kuti pasi nazvo, macomrades. Tiri kuuya kumaticha, tiri kuuya kumaheadmaster, tiri kuuya zvakare kumachief vari kuita zvinhu zvisina kururama. Saka we are going to openly warn the people kuti political immunity inofanirwa kuti itogadziswa izvezvi kune vanhu vari kuita uori. I'm very happy nekuti our signal number 4 ichabata mutungamiriri wehealth sector. Ah, and ipapo vaya vane shavi reaction, garai maziva, rambai makutoziva kuti action iya yamaida iri kusvika izvezvi, but it's not yet the conducive time kuti tikupei maupdates acho kuti zvichange zvichifamba sei. But aiwa, regai tingokugamuchirai zvakare tichiti pamunoteerera this audio, Mwari vakuitirei zvakanaka. Mazviita.